apa dzadiwa pano paita nyaya takaona tese seumwe mutukudzi achienda pane ya service yavo memorial service vairangarira mutukudzi pakare paya notondwa seumwe mutukudzi ndokupinda pastage ndokuimba ndobva azotanga kuchema anzi changu chiko imhosva here kuva mukadzi chinchichi. But vanhu vakawanda vanoda kutry kunzwisisa side ra Selma kuti boze unoona chinhu chakanyanyisa kurwadza vanhu pazvinhu zvese. Selma pakatanga akatanga tomboshayikwa paposta racho raisa nditi saka ndibvazoti no but mimi how come kuti munoti muri kuda kunoita memorial yamutukudzi musingaisi vana vamutukudzi vese. Handiti munofanira kuti kana pane vana vamutukudzi vese vanoimba vange vari paposta apa so that wetese okwanza kuperforma vachita zvozvo. Handiti ndonyaya itaurwa nevanhu but zvakabva zvazozadziswa after pressure isetwa nevanhu havana vatadai zvazviitika mungaita memorial service musina kudedzana Selma macho is because of mafans kana akutotaura mukavaitira nharo munoona kupaita mega pakare payo shop mega ndozvona. Saka ndikuzoona this guy weZANU-PF anoitwa Taurai Kandishaya ndiatanga kudairira nyaya yacho iyo ane side rake rakutotaura panyaya iyo ari kuti ngatizive zera rinogumira unherera komana udzai mwana uyu kuti chikuru chaakasirwa nababa vake izita ngaaite zvake ikoko hakuna nherera ine iPhone. You cannot experience stepmother you cannot expect the stepmother to treat you better when your father failed to. Varume, fix your relationships nevana venyu muchiri vapenyu kwete kuzonetsana nevakadzi. I blame Selma's husband for failing to provide leadership to his wife. Ngavashande zvavo. Ukona nyaya yacho kwaya kuendeswa manje blame yakudzoka kune murume waSelma kudai mufesu ngaudze mukadzi wake kuti ngapane ngavagare pasi vanyatsoonesa ndonyaya iri kunyatsotaura naye ngadzidze mukadzi wake kuti ngazvigamuchire kwamutukudzi hakuna chake because iye haasisiri kwamutukudzi akaita se akatorodzwawo akatobva zvaikoko. Saka hapana pekuti ungada unochemera nhaka yakasiyiwa nababa zvinhu zvakashandwa nababa. Unofanira kufokasa nezvako uchitoshanda zvako because watowe kune imwe mhuri uri kuona. Saka pazvinhu izvozvo chinhu chatrigger zvese izvozvo kwanza song yaimba naSelma changu chiko nechisong yatuka yachi imhosva here kuva mukadzi. Kozi ukatarisa pakare pacho kuseri kuto nechibhloko chakatonyorwa kunzi semutukudzi chichichi kozi dai Selma angaripo hakuna hawa munongozviziva hapana aimboita mashura ese paitongogara patongozikana ndipa Selma finish and clear paitongonzi apa ndipa Selma. Saka nyaya idzi dzakabvira kudhara vaitaura kuti the way inotreatwa vamwe ava vana vaisi bho inyaya dzekumba kwevanhu yedu tozviziva but vanhu vaingotaura zvinhu zvakawanda kubva kudhara but pachinzaiwa but the way vanotreatwa vanhu haisi chaiyo. Saka vanhu vaida zoblame kuti no nharaunda yatatadza kukontrola zvinhu zvanenge anakirwa nemukadzi wechitumbu atadza kuita se nyatsoratidza love nevana vake. But ndiri kuzoona umwe pari kubuda kona pari kuti Selma akamboita album launch paFifth Avenue and the father snapped the album launch. He chose to go to an unknown artist whilst all the journalists were waiting for him. This clearly shows kuti baba vaisada mwana Selma should heal from this rejection. It's the father who left things in a mess, not dice. Nyaya iyi haife yakagadzirika achaita nechironda akomanaka. Izvi bagara patutu ningori nenyaya kubva kudhara but nyaya zotondizonyatsoya panapa manje nyaya tuonesane inyaya yaTemba Mliswa. Temba angambori MP wekunotoni ikoko saka inoita kuziyana Temba wamanje ndiye ari kubuda panapa ari kunyatsodedzera kuti aiwa the matter of Selma and conduct goes beyond my mutukudzi and widow to the late icon. I will explain this on two fronts. Sasabhuku tinodzidzisa vanhu kuti mitemo yechivanhu chedu inofanira kuchengetedzeka. Mwana anorwa shanje ramai vake anofanirwa kuziva pokuguma. Selma or amai manatsa
ave munhu mukuru, mukadzi mukuru, a mother herself, but other importantly a wife, murora kwamanatsa, mudzimai watendai manatsa, watu rachidzika chienda. But nyaya hombe yari kungoedza kutaura Temba panapa ndeyekuti uyu ngaite zvekumba kwake, ngaafokase nekushanda zvekumba kwake. Uri kuona vanhu vese vari kutaura kuti Selma ngaafokase nekushanda zvekumba kwake, because nyaya yacho yanga iri pandekuti Selma panyaya yake yanga iri kukomplaina kuti ndichabatwawo semunhu rini panapa. Vanhu vakutanga kuti uyu taurai kandichauzatipefa kuti aiwa iwe shamari ndirira zipo unogumira wasisiri ndirira kayoda kuti aonoriya chinochemberera ipapo. Ziva zvinhu zvako, ziva tuntu twako, shanda zvako. Murume wako iye ngaainge achikudzidzisa. Vese vari kungotaura kuti murume wako hapasina. Apa unozati pekutanga vanhu vakamirana Selma vachitaura kuti it's not fair. Selma ngaafana kunge aripo achiita se achiperforma. So these people vaka understand vakatoona kuti zveshukwadi itaura nevanhu ipoint. Because nyaya yanga yanyatsorwadza Selma pazvinhu zvese zvaari kutry kuexplaina kuti ini ndozoita zvekukumbirirwa nevanhu kuti ndinge ndiri paprogram yezvemagitari kwababa vangu, ndonyaya yakanyanyisa kunetsa. Selma zvinomubata musha. Saka nyepedza nonyarara zvake, but zvinenge zvichingomudya mumwoyo. But vanhu vakuchibhilema murume wake kuti aifanira kumudzidzisa manje kuti aiwa uku usatarisire anything no. Kana uda kutotarisira anything tarisira kuno kwatiri kwamanatsa kuno. Kwete kwese kwari kutarisira. Saka nyaya yaSelma guys, vanhu vese vari kubhilema murume wacho kuti haasi kumudzidzisa. Amen. Imimi munoiona sei muri kubhilemawo ani panyaya yaSelma guys.